Gona here. Vana vanoteerera handiti. Toda vana vanoita zvinorehwa nematicha handiti ka? Vanoteerera vabereki kumba handiti. Vanomasta vanochengetedza zvavadzidziswa handiti here. Saka inini hanti munondiziva. Ndinonzi Amai ani? Mai Jilimba handiti. Kana kuti Jilibaby. Muchida kuona mavideos Amai Jilimba munovaona pa Facebook page yakanzi Amai Jilimba handiti. Kana kuti pa YouTube page yakanzi Amai Jilimba skits futi handiti. Kana pa Instagram mavideos Amai Jilimba anongodzidzisa nekufara chete. Anyadzisire. Atidi vana anonyadzisira handiti ka?